pane chitiko chinoshamisa zvinoonekwa nevagari vazhinji munyika yeZimbabwe vachishamisa chino kuti aiwa mutungamiriri wenyika yeZimbabwe anoindoziwa aiwa naprofeti anozikanwa kuti aiwa aya maprofets ethe ruling party ZANU-PF anonzi Prophet Utaunashe aiwa anoenda achiti aiwa is the 2030 president aiwa munyika yedu yeZimbabwe, kunyange akazvitaura the vice president asipo. Musatambira mashoko amudanyikwa panapa ndobva wasubscribe walike waton the bell yako timinga muzimu ai vanobuda achiposta mapictures amo muri kuona video inonyora achiti Prophet Utaunashe anonzi Mnangagwa is 2030 president in a new song without VP Chwenga nearby. Tinoona aiwa muthat video menge muchiridziwa our music itaura kuti all the second republic we have amazed us. This is just a part song yoti pina panapa pahendo yahonorable office mugara mudanira kuti this Prophet Utaunashe singing in support of Mnangagwa's 2030 vision, proclaiming that he will be there performing wonders, the role of the church in abating, encouraging or sustaining tyranny in a discussion we must approach with sobriety and readiness. Ndo mashoko anobuda achitaurwa panapa nahonorable office mugara. Tikuona kuti aiwa people they seem like they are resisting and chinyanya kususpecta vanhu chekuti why is it people are endorsing mutungamiriri wenyika yeZimbabwe in the absence aiwa yemavice presidents ake, specifically aiwa VP Chwenga anoonekwa kuti aiwa ndiye munhu anga akatasirwa nenyika yose kuti aiwa mutungamiriri wenyika aiwa angamupa kuti amusucceed sekurirana aiwa kwakaita munguva aiwa yamunoziva yeCOP yemuna 2017. Chitiko chatikuona kuti panguva ino chakonzeresa ma-loss of lives, chakonzeresa kuti vanhu vazhinji aiwa valosing majobs avo kana matop positions avo with the ruling party or mugovernment. Tudze mafungiro enyu kuti kudi pamusoro pechitiko chipinda kumesi mishini yedu. Sana subscribe or like and turn the bell icon.